tinofara nokuya kwamaita ishi tine nyaya yatakapirwa mudare muno mambo Sangombe nenyaya kwadhimbo nemwana akatamika 1972. Saka pakazoita nhauro yekuti pane vakambovhakachirai vachitaura nenyaya yemwana iye nekuti kumba kwavo zvanga zvaakushupa. Saka pakatanga kuuyiwa panyaya makanga musipo makanga matumira excuse kuti mabatika. Saka takachifunga kuti nhasi kuuya kwamaita kwamahlanganiso varipo nokwazhinji vacho varipo tochizwa nyaya. Asi zvisinei avo vasati vasvika pamwe vari munzira avo kure kana vasingauri tauchida kunzwa chipanga chiparure chichibva kwamuri nekuti vanhiva vakabombera tingatoti vakauya kubombera kwamuri panyaya iyi. Saka Zita Ikasatia. Ikasatia. Nagore? Kuma 80 1946. Urebo. Muri Sabhuku wani? Sabhuku Satia. Sabhuku Satia. Muri kupi? Tilipatia pa semina Mambo chief Musha. Yes. Right. Inini ndingati that was 2023 akudo kupera nana November taitoye munda. Ichoone mukomana wewe ichosvike pamba pangu. Asvike pamba pangu wakatanga kutaurira nemudzimai wangu ndiri munda kawo. Wakauya ndio. Sitakaenda rikanganwa ndo rakandibuda. Chendakazoita ngeni ndakazoona baba ako ndiani? Ngati mashanganise. Ndichichoti aiko mashanganise ndinowaziya. Saka zvadaro manje mukomana uyu unotaure kuti ndine dambudziko kumba kwangu. Mwana wekwaJumburu wakaurawa ndi baba angu. Baba angu akurwara. Ndizomanya. Okay. Wakauraya mwana wani? WekwaJumburu. Asi histori yakazobuda baba angu kurwara akudo kutorwa file something like that. Angati ndine nyaya yatakaita ingazomunesa inini ndafa panapa. Nyaya yatakaita ngekuti akatorera mwana wekwaJumburu tikamucheka baba akati atauraya. Kuchitaurira iye mukomana wakasvike kwangu. Mwana wababa wakauraya wacho. Saka zvadaro inini ndoti ndimi makauraya mwana uya kuti nendege dzikatsvaka nembuka dzikatsvaka dzikamushaya. Vanoti baba ako zvakambofamba sei? Kuti mwana uyu mwana wehanzvadzi yangu uri kutaura ndinobarwa naye ihanzvadzi yangu riri dangwe rehanzvadzi yangu inobarwa naye. So watosvika panapa watoita hako. Imi mwana wahanzvadzi? Mwana wahanzvadzi yangu uyu muzukuru wangu wakagara apa. Right. Zvadaro inini ndoti iwewe nyaya unoreketa wambohamba uri wega ngei kuti zvechikunesa. Enda auya pana baba ako tizise nyaya iyi. Akati alright mira ndiende kuuya nababa angu. Baba ari baba mudiki. Baba mudiki manje. Asara ari mashanganiso wacho mukuru. Zvikazi ndaya kwende kouya naye. Echoenda. Echizouya yari. Kati nyaya yako iyi inini handikwanisi. Kwapera nguva yakati. Ndaka Mati kuna November ndo pakatanga kuya. Then echizouya kutaita towards December. Gore rinouya racho. Iroro 2023. Ndo pendakamuti iwewe unouya wega kudai inini handikwanisi kuona nyaya yako. Zvendakuita panake zvokuti ndakuende kune hama dzacho. Inini ndikatoti ndikudai ndaya mukadzi ndakaroorwa kwaJumburu. Saka handikoni kuholde nyaya yako iyi. Nyaya yako iyi inofanira kunga ichibatwa ndiwe kwaJumburu. Inini handikwanisi kuibata.
asi zvinoziya kuti muzukuru wangu wakafawo. Zvakanaka. Echo yekupetuka. Ndio kuzoenda hasi kuchazouya. Ndozofonera kwa mashanganiso umwe wacho nditori phone number yacho nditori nayo. Ndichomufonera ndikati iwe kune iwe kwenyu wakauye kumba kwangu. Ichitaure kuti takauraya mwana wako paJumburu. Tikamusungire mapuwe. Angasungirirwe mapuwe angakandwe mudziva. Mapurisa akauya ichiri zimu ya Smith yaya. Angatraya kutsvaka akashaya. Saka imomo kunoti mwanga mwatokande mudziya anditi ndio zvomunotaura panapa. Kasi haya ndio zvakataura bauti. Nenyaya yatakaita ikazosara ichimunesi. Saka inini ndati ndikutaurire. Saka inini kutaurwa kwendakaita ndi babayo zvakuchinga ndakanditurirwe nhando. Kuti ndichanyarara nazvo manje. Hazvichaiti. Aya. Aidi. Akadi kundo andito akauraya vakatodya nyama zvakatopera wanga waidi muri waidi. Ndinoona kuti wainga achiti kudai yareketwa ipere tiripi. Chanetsa chii? Uyu uri kuti ndiri kurwarirwa kumba kwako. Kurwarirwa nei? Mhuri. Saka iyi mhuri yake hazvisa rurwara mwana wekwaJumburu ngwenyu hakuna rurwara. Ngataure nyaya yake mwini. Isu kwedu kuna rutorwara toti ndiJumburu. Zvinoreva kuti kutaurwa kwaakaita. Natokutaura. Ya. Takafamba. Tikazwa kufamba vanonga akafa. Vasauya kudomutamisa Frandi. Ngaaratotaura kuti isusu kune ngozi. Tasangana nengozi. Yekwana Jumburu yetakauraya mwana wavo. Zvakati. Apa ari kuda kuita ungano kwawo anotauraya anhu ouya achitaura. Hakuna munhu unotauraya munhu oita dzvene rekuya achiti ndakauraya munhu. Munhu unenge ari kutonetseka. Ivo vari kutaura kuti tauya kwemuri imimi sabhuku kuti mudini. Iye unoti tauye kwamuri ngokuti zvinozwi mai aya emwana unoyu aiye kwaSatiya. Saka auya kuna sekuru. Kuti takarya mwana wenyu. Ndio pezvinoka imumva mwasi achenda. Dai ndiri niga. Ndaitomuuraya wewe. Inoona imanje wakabva atiza. Ndakandoti chienda wauya naakuru wako. Wauya naakuru wako tochizoone marongere tichachiita. Haana kuzodzoka. Saka tochiita sei? Ona ndozvo ndinotaura kuti imimi ka nyaya iyi in as much as it is immoral, it's criminal. Right. Nyaya iyoyi. Hakuna nyaya yakare. Hakuna nyaya inonzi ndeyekare. Makambozwa nyaya inonzi ndeyekare? Nyaya. Saka imimi makanga muri kugara nguva yese mwana wenyu akatsvagwa nendege, akatsvagwa nemapurisa. Akatsvagwa nevese kubva paita vauya. At the end of the day vachimutaura kuti mwana uya wakatsvagwa nendege 1972 waimushaisa hope imimi sasekuru. Tisu takamuuraya. Munhu akauya achikutaurirai. Mubva mamuti enda wouya naabereki ako. Ndobva aenda. Obva anodzoka a month later. Asina futi chi? Achitaura futi same story. Kuti hamusuzwa here imwe kuti tisi takauraya muzukuru wenyu kwangu rudo usungwa ka. Alright. But ipo papo inini changamire ndakatizoende kune muzukuru. Ndikati iwo chondotsvaka akuru wako nawe. Nyaya iyi ifambe ngenguva. Asi ndati ndimutaurire kuti imwe ndimi kune hama yakachekwa. Ingaikandiwa mumvura. Saka chienda wataurira akuru wako kumuzukuru pachitori nenguva. Muzukuru ndakamutaurira angaende kuri kwawo akaende kunyanyadzi. Ngaitaurira ana kumaire azayacho yasara iri kwacho. Ana mahlanganisa ari kupi? Ari pa Kristina. Makaenda here. Inini handina kuendera. Sasabu.
Hey, munoziya munoenda kuchechi. Handiendi kuchechi. Handiendi kuchechi. Munoitei iwe? Ndogare muchianhu mukundoti tendei muno. Munoita zvechani? Kundodira muchikumbirira kuti midzimu tioneseiwo, tibatsireiwo, tivhurireiwo makwanzi tidai handizvo. Manga makutirwa munhu akauraya mwana wenyu ipo papo after 72 to 2023 ndoma 50 years 70 something ambiro ma 50 years 40 something years 50 years half a century imwe akatozvikanganwa baakutotarise akatozvisiya bvamauya koremaindwa mwabike doro renyu riya mune kadoro kemwaka mwambobika penyu kemwakapoda muita kuti andoe apa mwaibva matounzirwa kuri kuhope but wakati hatichakuisirai hope tautokuunzirai live munhu kwakuuya kotaura kuti right isusu tauya panapa katisitaka munhu wemainetseka nayo makatsvaga vaizvese takandini ndo zvaakauya achitaura kuti ndii ndakauraya wakati babangu ndiye mwana wanyoka chii ainyoka saka muri kuti sabhuku musadarobe hino mufana right wakapedzisira kuya 2023 iyo zvita 2025 2 years down the line wabva anyarara pamwe wakafa uriyo makazombomona ndakafonera mukoma acho angati munina wangu ndikati saka uyai tosongane kwachief Saurombe musi wa 24 angati aura ndichachimbotaurira akuru wangu akuru akati imwe mwakudondemabosungwa ndizvo chitezo saka hana saka todi ini tototi yauye kudare unoinu motume munhu unoende kosunga toti nhasi muri kutodiwa kwakutoise chini kuti hambai tokupedze nyaya ngokuti tikaramba tichindodai tichidai haiperi muri kudoti asungwe here kuuya munomudarika ngauya ngokumapurisa haitiba yaye kare hakuna nyaya kare chinonga kunesa ngechekuti statement ika munyamuita hapachina saka kumapurisa ichana weight yacho inonga ine yaudoperere unomu no ipapo ndipapo tinoda kutenda neeffort yamakatoita imisa mbugo yekuti vanhu vauya vakarezwawo alamu yekuti ndo zviripi ndo zviri kuno hama dzacho dzotodini oziya saka isusu toda kuti tichibatsirana muno musedare manje kuti ana mahlanganisa aya manje uyo wamine nhamba dzake wakati ndimukoma ari mwana wababa wekuuraya futi wakati unouye kwemuri uri kuneseka ngenhando yacho yoyoyo munin'ina wangu chiri kobudira mumba mwake uyu wekuuya uyo saka ana mukoma aya ndo akamuti usasadzokera ikoko ndinofunga pane iyo chitsipa-tsipa yekundoti asi yezviri kundomudini uyu zviri kumubadzawo saka mukoma acho akati achauya achivimbisa kuti ari kuya kuno haasi kuuya futi abva aregera kuuyawo futi asi atransport foni dzavo dzacho dziripi foni namba yayo ndinayo madii makasvika izvi yatikafonerana ndiani ndiwo ndimwe tikafonerana mukataura naizvo watanga futi matare apo uchipedza asina kuita matare ndakakagatumwa sindaura ndizwe ndakanga ndatumwa naishe kuti adaidze ishe wangu kuti wauye kuno kudai ndo pakazoita pamakaenda kuchimani payambe nokuti zvakazoita ivo batomufonereo kwamashanganisi nandiri iwo hauzotaura naye inini handinataura aya ndiwo akataura naye ndiwo angachiziya nyaya yavo wero chakwako vai aiwa inini tautsukupa hatinoti pamhosa iyo wauda kuti uchienda kochimutora manje zvakanaka mama ini ndaitofunga kuti pamwe wakatotaurawo naye ndaitoda kuzwa kuti kuti wakataura naye
akati kudini. Saka varuda kuti wange vachitorwa iyewo makazotaura naye mukoma wacho nemunin'ino wacho wese. Ya iye wacho kusvike kumba kwangu iyewowo ndiye unoonase kuchiziye kuti baba edu asara ari baba ngaaya. Ngoita kati iwewo uri mwana mudiki hauna akuru ako ere. Une makore mangani muchimutarisa? Uri kuma 27 iko papo. Ya mwana 27 iko. Nyaya inomukuvira panoda wakuru waroho kana kumafuta. Ndaona inini ndakanasa kuti mwana muduku. Asi nyaya haina mwana. Indori nyaya inenge iri nyaya zvisina ndava. Toda chironga kuti vanhu ivavo tovasamoni vaite sei? Vauye musi wa vakarekera kuuya manje. Vari kwaMuhusha. Ya vari kwaMuhusha. Imimi vari anda Sabhukani. Tioni apo pana Sazunza. Ndo kwavari. Ya pana Sazunza. Sazunza wacho hamuziyani naye here? Handoziyana naye. Imimi manje chizwaika tinogadzira masamons panapa. Tagadzira masamons imimi muchatibatsira. Imimi matotaura mwega semunhu mukuru ndazvifarira maningi. Unoziva kuti ukanga uchifamba kana murodhi kana mumaruzevha munongoti regai ndimboenda apa hapeno zvaunenge wafunga kuti ndimbodai kana kuti regai nditoreka rodhi aka akandidzerwa wotosvika wotozwa pamwe nhunzi dzirikudai wozoona pane munhu akafa. Munhu iyeye haakusiyiwa kusvikira wataura kuti ndakaona munhu apa. Saka imimi kuuya kwawakatoita vanhu avo vemuri tachitsvambe chitori kwemuri. Muzukuru wenyu akutochema nemimi izvozvizvi. Ndiye muzukuru wenyu akatuma vanhu ivovavo kuti vauye kwemuri imimi. Mabazwisisa? Saka imimi taakukukumbiraiwo sedare kuti rubatsiro rwuri kuchemera muzukuru wenyu isu sedare tatambira chichemo chacho. Tiri kutodawo kutiwo titokubatsirai imi muchitibatsirawo. Iye muzukuru wacho otibatsirawo. Imwimwe mobika futi kamhamba kenyu kaya. Mokumbirira kuti vanhu ava imi ndimi muchatonobatana naSabhuku wekune vanhu ava nemasamoni acho. Taitokumbira kuti imimi ndimi maizotouya navanhu ivo. Because chinoita munhu uchimutora muna Sabhuku munhu anomeka sure kuti munhu aenda kudare ndiSabhuku. Imimi zvanaka ndekuti muri Sabhuku. Hakuna munhu bavo nemuvillage mwemunonga muri muine village yacho iri under your jurisdiction unoramba kuuya kudare. Mabazwisisa? Saka imwimwe tiri kuchikukumbiraiwo imimi nesimba renyu kuti anhu ivovavo vauye. Masamoni tinonyora. Ipapa avo changamire ini kuona kwendinoita inini. Kwaya kuti mupurisa wenyu wouya tobatana toende iko ndoti ngepari tonaso kutaura tiri kumuda dheti rakati ndizvozvo totora Sabhuku wacho wenzvimbo yacho nemupurisa uno nenini ndiripo toita 3 toende pasara unozi ndiye mashanganisi wacho tochiti tauya pana muri kudiwe pachiefs. Ndizvo tinokumbira. Hatina kuti munoenda mwegava. Mupurisa saka ndati tiri kugadzira masamoni. Tagadzira masamoni topa mupurisa wedu ouya kwemuri. Imimi motora mupurisa mochienda kuna Sabhuku nevanhu ava. Omupawo mupurisa wani wakewo mobva machiendera vanhu ava. Maapo iye wacho ada okuti iyo moita maSabhuku mangani? 3 mairi nemapurisa enyu futi mairi. Mobva machisvika panani mashanganise iwayo kwakuchasamona. So what I'm saying, the day or 2 before court, Sabhuku iyeye nemimi munoda kuti mubatane kuti shamwari mazuva edu ematsamba aya tionawo iwewo uri kokoti vanhu ivavo
tiuye tidini dai zvaibvira maitoya mwezi bozi tinenge tiri kukudayo futi imimi bozi togona kuti tikavadaidza woya wegogota ai munyaya muri kutaura isu hatizumboenda kwasabhuku wenyu hatizumbotaura naye saka zvinhu zvekuti munee mauda kunga muripo muchitaura kuti iwewe wakauya ukati zvakati iye kuti he ndakauya zvikadai takutokubvisai ende imwe mwatochenuruka takusara nanhu anei haasi kumbobvira asvika pano here mukomana akasvika panapa akati handi akasvika pane wakauya kwemuri inini kunokwana usvika wakauya ngeumwe akati ndazienda iwewe wongodzwa kuti zvakadii tikati aiwa isusu nyaya tiri kuda ngeye munhu akauya nenyaya ane zviri kumudini ndiye wetiri kuti tauda kugadzira samunhu manje mubva mwazoti pana mukoma acho handizvo makataura naye pafoni uyo unotibatsira paeasy communication because unonge achizobatikwa futi dei nefoni the day or two before taalowo chamwari nyaya yatakadini takaita uyai tichisangana kudari sabhuku wavo ndiye unovataura kuti maomana munoma hamugariba mutsina kuendepi kudari sabhuku ndiye unoita kuti anhu auye udari sabhuku akati hauendi udari hauendi sabhuku ndiye unoti munhu aende udari mukaona anhu achiuya mumatare handi kuteererapa ndisabhuku bhozi kazhinji samoni rinosvikira kunani saka ndiye unozotaura kuti iwewe kuswera mangwana uri udiwa udari handizvo asi ini ndaifunga kuti kudai kwange kuti zvinonyorwa zvichisi tavaona wosainawo kuti tavaona ndo zvetinotoita kuti tauya panapa tizonga tisingazi kushande basa isusu zvikada kuzotonetsa mapepa iwayo tauya taasainisa isusu taona kuti vanhu ivavo vanetsa with the nature of their case and the gravity tinotoiengeja ZRP tinoengeja ZRP manje because chinenge chanaka uyu pamba unenge akupadi unenge akutorova inozi counter yekuti uya ani wakuti vanhu avo takavasamuna mapepa ari pano zvikasaimwa masabhuku akatiitira sevadiwa asi vane nyaya yemedha yakafamba sozvozvo polisi inotibatsira manje ipapo vanozotoita zvekusungwa wobva waiswa padhuzi pakachengeteka petinozovatorera vakuya mudare rinei zvakajeka changamiti tinenge tichikudai musi wa7 madetails mazita imimi mati mune rekuti mahlanganise first name hamuna but umwe wacho une phone number ka ikasechwa paikokeshi zita rake rinobuda zvekuti anenge auda kuti ameno mune muda kutanga kutaura naye pafoni pacho here kana kuti unofanira kutodzipuwawo futi iwewe wacho because ava vakutobatsira iwewe vakutobatsira iwe ndo ruda kumeka sure iwe bhozi ukatiunzira munhu iyeye kudare muno mutotokumaka kuti ye chibaba chimupurisa chaunza mejasi uruzvingeza saka madetails avainawo iwo ngavakupi iwo ndo uchadiwo futi uchada kuzoshandisa handizvo saka vanokupa nemanems achona totodrafta masamons wakuenda ikoko iwe uchatanga kuona avo handotowafonera musi wetinoenda totosangana wobva wakuendesa kuna sabhukupi ikoko then kwauchizoenda pane wakomana wacho kuitira kuti chain yacho maendero eri kuita ndo mashandiro ichaita futi vanhu vacho wakuzoka asi zvodonga kuti kurumidzei kuti tikasokuenda vange vechizive kuti nyaya iyana aikuramba yachikura ndimunhu katononoka handisi kunonoka vakanonoka pezvakadonokera pamuzukuru apo babe apa uyu pana iwo urugara nenyaya yakadaro waide kuidi haisi nyaya diki ke asi panoda mari yetransport alright tinozvigadzirisa dhondwari chetiri kuda isusu ndechoti vanhu ivavo vauye chii kudai totonga nyaya yavo tozwa kuti yakamira sei iye wacho ticharonga kuti azobuda iye mwana wacho otaura zvaari kudii
zvaari kuda poripirwa zvinoda kuripirwa nei then zvinhu zvofamba zvakanaka handizvo here ndizvo chaizvo. alright saka toda kusangana musi wa 7 Hamwavita. Thank you.